Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo vedu we. Kana uine message iyo yaunenge uchida kunditumidzira usingadi kushandisa WhatsApp, namba yako unokwanisa kungoshandisa TikTok then wonditumidzira. Kana uine ghost account kungava kuri kuTikTok then you send me your confession. Pane imwe confession iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Izviwo ndo zvandakaita ex wangu ndisati ndatiza kubva muZimbabwe. Pari zvino hangu ndiri kuno kumhiri kwemakungwa, asi iniwo ndakauya kuno kudhara. Ndakauya nespousal mukoma. I was once married pandainge ndichiri kuZimbabwe, but zviya hazvitomborina kana basa zvekunzi ye tine muchato. Kana paine mari unotongokanzuriswa muchato nebackdom. Bangu akazosara zvake odzifambira nyaya dzacho, akationa kutoti tainge tichitonzi takatodhivosa hwazi mukoma, takatodhila. Vabereki vangu nyaya iyi vainge vachitoiziva. Tikashandisa vamwe vatete vangu avo vainge vari magistrate. Vakarwadziwa nekamubatirwo ako kandainge ndichitwa nemurume wangu. Ndakaroorwa mukoma apo pandainge ndichiri ne19 years. Iye ainge ari mukuru kwandiri, saka akabva achizotanga kundishandisira advantage. Ini naye tainge tiine tumabusinesses twedu, uye zvekare takazovhura EcoCash yedu yainge ichitofaya zvekudaro. Aiva nezvimari mukoma. Chaindirwadza ndechekuti aitouya achinditorera mari pakamari ikako katainge tichiita neEcoCash ndotorerwa futi. Apa ndichitozviziva kutoti atori nevamwe vakadzi avo vaari kufambidzana navo. Ndaiti kana ndakabata foni yake kutanga kuteerera mavoice note, misodzi yaitanga kuyerera, achitumidzira vamwe vanhukadzi mavoice note, uye zvekare achitumidzirwawo mavoice notes kubva kune vamwe vanhukadzi. Each and every weekend wainge usingamubati pamba ari busy chasing my side chicks, akazotomitisa umwe mukadzi ainge asina kana respect wekumabvuku. Mukomana chimukadzi iyeye aiti kana akandisendera mameseji ndaingotanga kungochema achinditi Gules, chenyu ndechekuti munogara kumba kubika sadza ende nemaheu. Vakandiudza kuti munomagona kamaheu. Mukomanashi zvinhu zvokuti zvaindirwadza ndichishainirwa nemukadzi iyeye wekumabvuku. Ndakabva ndachizoudzawo hama dzangu because ndakamboedzawo kuti ndinge ndichivanziridza ubenzi wemurume wangu ndisingade kuvazivisa kuti ndozvaainge achindiita. Asi ndakazotanga kuudzawo vaning'ina vangu nemamwe macousins, vakazoudza vanasisi vakuru. Ndokubva nyaya iyi yazogarirwa pasi. Hanzvadzi dzakati taisafanira kuti tinge tichitombomubvunza because iye ainge aita sarudzo dzake. Saka vana mukoma vakatobva kuSouth Africa vakauya kuZimbabwe, tikagara pasi semhuri. Saka ivo vakati mumbori nemariko mumabusinesses enyu. Ndokubva ndavaudza, vakabva vanditi chengeta mari iyoyo. Saka vana bhudhi ndo vakatozvitsvakira vega mukuasha, nekuti pane vamwe bhudhi vangu avo vainge vaine friend yavo ainge agara ari kunoku. Ndakazoroorwa nemunin'ina wacho mukoma because zvinhu zvokuti zvakarwadza vanhu vakawanda mabatirwo acho avo andainge ndichiitwa nemurume. Saka vakati vainge vachida kuti mari iyoyo ndiichengete, tainge tichazoishandisa. Saka ipapo that was when paakabva achizoti ainge achida kutenga motikari. Vana mukoma vakabva vati aiwa kaa motikari kana muchitenga inofanira kuti inge ichiiswa muzita remudzimai wenyu, because ndakangotanga kungonetsa ndikamuti motikari iyoyo ndoda kuti inge ichiiswa muzita rangu sezvo wava munhu ane magirlfriends akawanda. Iye ainge asitomborina kana tarisiro yekuti ndingamutiza mukomanashi because nechimiro chandainge ndiinacho ndainge ndava nepamuviri pebaby number 2
ndokubva ati it is okay. Motikari yakatengwa mukoma yainge iri Toyota Hilux double cab, yakatengwa kuSouth Africa ndokubva yachizoiswa muzita rangu ikauya avaita kujabula nayo motikari iyoyo. Motikari mukoma yakachizotorwa nemwana wavatete musoja akaenda nayo kubharaki akanoisiya ikoko, handiti yainge iri muzita rangu. So musi wandakamutiza mukoma akamuka makiseni achinocheka muakaunti akaona muine 0 mukoma Nashe. Ndakamutorera mari yose asi handina hangu kuuya kuno kuUK same time, ndakazotombogara kuSouth Africa zvangu. Aipopota dzimwe nguva achiti ndoda kuendera kuChipinge, ndaisambomupinduraini kuzonosvika ndichizochinjawo mafone numbers angu nekuti ndainge ndava kusada kuramba ndichingotaura nehama dzake. Ndiyo secret yangu. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakangomutiza nenhumbu yangu, iye ainge asitomborina kana tarisiro yekuti ndingamutiza apa ndiine pamuviri pake. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Kune kwandakafamba ndikaenda, please musazotaurawo uko kwandiri. Saka ndafamba kudaro mukoma, ndakabva ndachizoudzwa kuti kana ndichida kuromba ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichishandisa amai vangu. Ndokusaka ndauya pano mhuri yeZimbabwe. Iniwo handichazivi kuti ndodiniko, ndongoenderera mberi here. Apa amai vangu vanondirwadza mukoma Nashe. Ndinoti kana ndakavatarisa paini yose iyo yavainge vakatarisana nayo kubva baba vachifa tichizotorerwa zvose zvatakatorerwa nevanhu veukama, vainge vakamira sababa, vakamira zvekare saamai mukoma. But now nekuti ndatambudzika ndiri kuno kwandiri, ndafunga kuti ndinge ndichiromba. Saka mukuromba kwangu ndakabetserwa neimwe friend yangu. Uyu iye akaromba nemuviri wake, zvichireva kuti kana aine munhukadzi sikarudzi yake haishande, kana kuti aine musikana uyo waanenge ainaye vanototadza kutoita bonde usiku. Vanozoti kana vakarara, iye anoti pane chimupurwa chinouya chobva chachizonamirira pasikarudzi yake kusvika achizonopedza. Ndo mhiko dzake idzodzo dzaanofanira kuti ange achizotevedzera. Saka pandakatoenda naye, kana iye ainge atori neconfidence yekuti ndainge ndichazongoitiswawo mhiko idzodzo dzekuti ndichapiwa chikwambo changu chiri chimunhukadzi, ndakachipiwa. But ndakanzi changu dambudziko riri pachiri mweya wacho iwoyo wemunhu wacho akashandisiwa pakugadziriswa chipoko chacho ichocho. Hanzi aifanira kunge dai akadzoka ari mudzimu wemumusha. Saka pava neproblemu kuti mudzimu uyu usadzokera kudzinza rawo. Ndikufanira kuti ndige ndichideura ropa remutorwa kuti unge uchizova like mudzimu wemudzinza, in which ndiri kufanira kuti ndige ndichideura ropa raamai vangu. Ndiri kukumbirawo advice kubva kwamuri vedare, kune avo vachandituka. Ndakatukwa nechekare. Kana uri murombo unotukwa zvekuti unosvikawo pakuzongojairira kutukwa nekushorwa nevanhu, ndiri kuda advice isina zvituko mukati. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu saHaidhi. Mukoma, inini ndanyora
ndini mainini ndakaenda pamurume wemunhu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndainge ndiine best friend yangu, inini nebest friend yangu tainge takasangana kuyunivhesiti, saka takatamba kumhandara tose, asi zvinoita upenyu hwedu kumagumo ndo zvinosiyana-siyana mukoma. Friend yangu yakaita lucky, yakasira kuroorwa, inini ndikasara ndiri single for a very long time. Handina kumbobvira ndakaita mukomana akada kundiroora, so ndainge ndava so desperate kuti ndicharoorwa rini, nekuti vose veage yangu vainge varoorwa. Saka ndakatanga kunzwa jealous neupenyu hwefriend yangu kuti ainge asina mari but aiva pamba pake nemurume wake, ainge atova nevana. Inini wacho ndainge ndiine basa rine mari but ndainge ndisina murume kana mwana zvake. Saka ndakatanga kuswededza friend yangu padhuze nekuti ndainge ndachiva murume wake, nekuti inini zvemarriage zvainge zvaramba. Ndakamboedza kuzvifambira but zvainge zvakatoramba. Saka last option yangu yainge yava yekutotsvaka murume wemunhu wekunamira paari akwanise hake kundipa mwana. Ndo zvandainge ndakazviudza panguva yacho iyoyo. So ndainge ndakatageta murume wefriend yangu because ndiye wandakaona sekunge aikwanisa kuzokasika anzwisisawo dambudziko rangu. To be honest mukoma, I betrayed my friend nekuti chandainge ndava kungoda ainge ava mwana, ndainge ndisisina kana basa nezvakawanda. Vanotonga muchatonga zvenyu, but ndo zvandainge ndasarudza izvozvo. Saka ndakazotanga kudanana nemurume wefriend yangu in private, friend yangu asingazvizivi. Akandipa mwana wangu wandiinaye, ndiye ega. Handina kuzombobvira ndakabata umwe mwana. Saka friend yangu yakazozvibata kuti ndainge ndava kudanana nemurume wake, plus mwana wangu ainge ari wemurume wake. Akaita BP akarwara, ukuwo ainge ava kuitwa rough nemurume wake because murume wacho ainge achiti inini ndinomunakira kudarika mukadzi wake. Saka ainge achida kundiimpresa, plus semunhu ainge aine mari dzake ainge achindida kudarika friend yangu, achingoti anoswera akangoti pwezhezhe ari pamba, haana nguva yekuti anenge achitsvaka mari sematsvakiro aunoita. It is very sexy kudanana nemukadzi anenge ari independent. Saka mushure mekunge arwara aimuignore achiuya kumba kwangu. Iniwo ndaifungidzira kuti yainge yava game svote tichisvotesana. Saka aiti kana ari kumba kwangu, kana friend ikafona, ndaitora foni ndobva ndachizotanga kuita masounds. Dzimwe nguva murume wake anenge akatorara, ndichitoita sekunge munhu ari kushinyidzwa, izvo painge pasitomborina. Friend yangu akatanga kuzvimba makumbo nemaoko, ndikabva ndachizoudza murume wake kuti ndainge ndisingadi kuti adzokere kumba because ndainge ndisiri kunzwa zvakanaka. Ndaita zvimwe zvimaactions, kana zvekungomufonera pakati peusiku ndotanga kuchema, ondibvunza kuti chii, ndomuudza kuti mumba ndiri kuona zvinhu zviri kufamba. Kana auya obva anditi chii chauri kuona, ndobva ndamuti teti honai kune spider kuseri kweTV. Aigara pasi obva ati asi shuwa ungandidaidza kubva kumba kuti uzondiratidza kuti mumba mune spider. Ndobva ndamuti iwe maspider anotyisa, anouraya. Saka aizoti kana ava kuda kuenda, ndaibva ndatanga kuchema kana kupopota kuti uruda kuenda kupi nguva dzinodzi, zvimwe kuda watova nerimwe girlfriend. Saka ipapo friend yangu achizofa, akafira mumba ari ega. Mushure mekunge andifonera, ndikabva ndatanga kumuitira masounds ekutoti zvinhu zvainge zvichitofaya mubedroom. Akaita BP akafa, ndikaita take over. Handina kana kumbogara ndakaita hanya nazvo, ndikatora murume wake. Now tiri kugara kuCape Town inini nemurume wangu. Saka murume wangu anoita basa rekudriva matrucks, ininiwo ndiri kushanda muno muCape Town. Saka dambudziko rakazotanga last month. Aiva makuseni ndichienda hangu kubasa, ndakaona friend yangu yakagara musitting room pasofa. Pazvakaitika izvi mukoma, ndainge ndisina kana kumbotarisira kuti ndingaona chipoko chefriend yangu chakagara musitting room pamangu pasofa. Akanditi
iye zvino ndauya kuzorwira murume wangu. Saka kubva musi uyo wandakaona chipoko chefriend yangu iye zvino ari kuuya pamba everyday, asi mwana namaidi vari kuti hapana munhu wavanoona. Dzimwe nguva mukoma ndinokwanisa kuti ndakagara mubedroom mangu because handikwanise kurara ndiri ndega kana murume wangu asipo. Ndinoenda ndonorara namaid kana kurara musitting room, ndo mandinonzwa sekunge ndinenge ndiri safe. Ndakabatidza light plus ndakatenga chimwe chilight chirechargeable kuMacro kuitira kuti magetsi kana kuri kunzi akazongodzima usiku ndinobva ndachizokasika ndabatidza ichocho chirechargeable kana kungochisiya zvacho chiri on just as a plan B. Saka ndinoti kana ndakagara mubedroom mangu mukoma, kana huri usiku anotouya ondisimudza zvekuti ndinogumisidzira ndava kutobondera paceiling. Ndinoti kana ndava kuda kuridza mhere ndopandinodonha kudonhera pamubhedha. Zvekare zvinhu zviri kuitika kuita kunge movie iri kuitika muupenyu hwangu. Zvimwe zvacho handitokwanise kuti ndinge ndichizvitaura sekuitwa bonde neumwe mukadzi anenge aine sikarudzi yemunhurume anouya kwandiri. Zvava kundipedza mafeelings pose apo pandinenge ndivete nemurume wangu ndinonzwa ndisisina kana mafeelings. Saka iye ari kundeti ndinoda kuti ufe uchirwadziwa sezvandakaita. Handiti waindishainira usiku hwose ndakachema ini kuzosvika ndichizorwadziwa zvisingaiti, mwoyo wangu ukatsemuka ndikabva ndachizofa. Newewe pauchafa uchafa uri wega ende uchavigwa musango kuita kunge imbwa. Murume wako achakurwadzisa kusvikira wafa uchirwadziwa sezvandakaita. Saka kubva pandakatanga kuona chipoko chaamai guru vangu, murume wangu mukoma ava munhu wekuti zviito zvake hazvichatonzwisisiki. Aindida zvisingaite because of my independence. Handina chandinoshaya kana kuuya kuno. Handina kuuya kuno kuzogara zvisiri pamutemo. Ndakatouya kuno nebasa rangu, uye zvekare ndinotogara zvakanaka. Imba yatinotogara mukoma ndini ndiri kutobhadhara marentals acho ende inotodhura. Tigerewo kunzvimbo kwakanaka. Dambudziko nderekuti ndangogarira imba nevana namaid. Murume anoti akadzoka, vamwe vake vanoti vakapaka matraki avo vanoenda vachinoona mhuri dzavo vakamirira kuti matraki avo ange achizolodhewa. Asi wangu anenge achingondipa maexcuse achiti basa iri kuwanda. Iye ndiye ega anongoendeswa kunzvimbo kwekuti haakwanisi kusiya traki richilodhewa kuti ange achiuya kuzoonawo mhuri yake, kuzondiona. Saka ndauya nenyaya yangu kudare mukoma. Handisi kurara nekufunga, uye zvekare mukadzi uyo anenge aine sikarudzi yemunhurume ndiye anondishungurudza, nekuti pose apo paanouya anoita zvekundibata chiri chibharo. Zvandiri kusangana nazvo muupenyu hwangu zvakaoma. Amai vangu ndakatomboda kuvaudza, but dambudziko rina amai vangu nderekuti vanorwara neasma. Saka ndinotya kuti kana vakaramba vachingoita mastress like ipapo pakashayika friend yangu, pakataurika mashoko akawanda, vakatomboti wadii wasiyana nemurume iyeye, Mwari vachakupa umwe murume. Ndikati kwete mhai, uyu ndiye murume wandakapiwawo naMwari wangu. So ndinotya kuti ndinge ndichizovaudza kuti pari zvino ndiri kuona chipoko chefriend yangu. Murume anoti iye anondida, hapana paangambondisiya nekwatakabva. Should I lean on him? Ko akazosuduruka nhai ndingasafawo here sezvakaita friend yangu neBP? Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi, should I keep on trusting my husband? Ko kana akazosuduruka ndingasafa here neBP? Let us try to speak with her in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please keep on following channel yedu iyaya yeTikTok kuitira kuti tikwanise kuzowanawo maconfessions kubva kuvanhu vakasiyana siyana.
ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Also try to check out channel yedu iya yechakafukidza, munongonyora kuti chakafukidza dzimba matenga and then mobva matanga kutevera channel iyoyo zvekare muchiteerera mamwe maconfessions nemascandals avo anoitika kudiaspora.